ukada kutora advantage kuti wanyora munhu panhu pakashama ipapo wozoda kurara naye unogona kutosvetwa energy auzivi kuti munhu aizonyorwa ari kufambira zvetatu here kana kuti aizi kutorera energy. Ona kamuputiro, ona kamudiriro. Well, mango mandiri kupopta kusija vatikokta. Mango mandiri dokta, mango mandiri chitokta. Rimwe ndinotomuka, rimwe ndinorota. Ndatingoma ndinoruta, ndinokuta. Zvose zvatinenge tichiti tichikura, kana ndakura ndoda kuzova chiremba, ndoda kuzova gweta, ndoda kuzova mukoti kana mudzidzisi zvinobudirira. Asi togara here takangogara tichiti tarisiro iya haina kuzobuda. Iko zvino izvi tiri kuona vakomana vechidiki, madzimai echidiki, vasikana vari kuwana raramo vachiita mumaswiti zvinonzi tiri kuhasla. Nhasi uno pachirongwa My Hustle tine mukomana anonzi I Moses wekuti kungosvika kukambuzuma ukaona pakadrowewa unobva watoziva kuti ndi I Moses. Tinofara kuva nemi pachirongwa My Hustle. Nhasi uno tiri kukambuzuma uko kwatine mukomana wechidiki anonzi I Moses ari kuzivikanwa nekupenda nekuita art pamadziro sezvamuri kuona iko zvino izvi. Asiwo handi zvega zvaanoita, anoita zvakare matattoos, anoimba zvakare. Ngatimbonzwai kuti mukomana uyu ari kuzvifambisa sei, zviri kubhadhara here zvehustle yaari kuita iyi, ari kuzviona achisvika papi nehustling yaari kuita, uye ndezvipi zvaarida kuudzawo vechidiki pamusoro pekurarama uchizvishandira iwe wega. I Moses ndini. I Moses izita rebasa, nezita rangu rekuzvarwa naro izi Moses Banda. And then I iziso rine muono wemushando wemaoko. Zvabva zvaenderana nechirongwa chino My Hustle, nekuti kana uri kuti wewe tiri ziso riri kuona mushando wemaoko, tisanangurire chii chaunoita. Tinoziva isusu kuti mubereki achitumira mwana kuchikoro anoti enda unodzidza uzoita basa rakanaka. Iwewe uchienda kuchikoro waiti kana ndakura ndoda kuzoitei? Indati kana ndakura ndazoita musoja. Then time yacho yakasvika yekuti ndakatoitawo basa raibuda pamanewspaper Sunday Mail Herald. Ndatotorwa but maconditions ekuti ndisingazokwanisi kufamba frequently zvamadiro andoita ndichita basa rangu, ndo zvakaita kuti ndizosiya basa iroro ndingochuza papi yekupainta, kuimba nekunyora matattoo. Uri kureva kuti iwewe wakatomboita musoja? Ndaida kutoita hauna kutozoenda. Mukana wakatouya pandatozozvimisawo nekuona maconditions acho kuti anga asingazoenderani nedream yangu futi, because ndaida kuita musoja asi ndichiita art kuarmy ikoko ndichidesigna, nekuti ndodesigna futi mota. Saka zvakatanga sei zvingatimboonai kuti izvozvi zvekuzodrowa nekuimba kwacho nematattoo zvakatanga sei, wakura sei? Inini ndiri zvekuma 4 years. Pandaenda kumusha sekuru wangu inini wanga ari multi talented, vaiti panenge vachinyora masign post avo vaibva ndibatisawo brush vachiita art yavo, panenge vachivaka bva ndibatisawo matrowel ndichiita sekudaro. Zvichireva kuti uri kuti zvinhu zvauri kuita izvi kutera matsimba asekuru? Pane matsimba asekuru uyezve amai. Mai angu aidesigner, vaigadzira mablankets, matwin-one, vanga nekambani yaigadzira maartificial nails, mabraids. Munhu angangori futi netalent yemaoko.
zvichireva here kuti wewe pavakazoona kuti ndo zvauri kuita zveati izvozvi zvematatu wataura futi tunoita zvekuimba hakuna munhu akakushora kana kuti wazoitirei izvozvo? Vese vaindisapota. Baba vangu inini ndiri mudiki atonditengera zvimaokumeni time tikakura kwaine zvimaokumeni and aifanira kuti ro music yana Leonard Dembo ana Zhakata ndovairirawo panguva iyoyo. Mabhuku eart ndikabva kuchikoro ndienda kuofisi kwavo ndine macoloring book angu ndichiteerera music. Tiri kuona isusu kuti vamwe vechidiki kana kuti vanhu vari kukura vari kuti ivo munyika medu hamuna mabasa. Inini ndaida kuita musoja, handina kukwanisa kuita musoja saka ndakungogara. Chii chauri kuda kutaura kune vanhu vekuti ari kuti inini zvakaramba kai zvinoda kuti ndiite? I think munhu hapana chinonzi hakuna basa. Munhu unogona kutohodha madomasi kana une project imwe yakuda kuita kutowana capital yako kubva ipapo wakutenderedza zvinhu zvako. Kana kuri kuti une chipo chekuimba otsvagawo kuri kuitawo zvemusic kana mastudio chingofambawo chinoratidzira chipo chako. Handimaona zvakafanana neart. Ndiri munhu wekuti ndotoendawo kuna Shoko Festival. Pandaenda kuna Shoko Festival ndatoendawo neart yangu kusvikira ndakutozoaitira mabackdrops avo. Wakatanga uine makore mangani kune izvo zvekushoko festival? Zveshoko festival handina 2 years ndazvitanga, tongoti ndane 30 years. Ngatimboona iwe uri mukomana wechidiki. Zvine cheuviri here? Are we making kuti tototi join me in this industry you can get a good living? Zvinotora time. Unotombosvika time yekuti vanhu vanokuti chinja career nekuti unongoti kutsvaga client yako kuti isimbe. So unotanga kutombopinda mastreets uchizvindodzisa vanhu uchiita imwe art for free and then pozoita pamwe pekuti wakuda mari zita rako rakuita richizikanwa wakugadzirawo mapeji ako Facebook, Instagram, whatever uchiita zvinhu zvako uchimaketa zvinhu zvako vanhu vanotanga futi kutsvaga wakuya wega usina time yekutenderera mastreets. So patime yacho unotomborarawo nenzara unoti vanhu vazozvizive kuti kurarama sei nekuti chikura kwatonzi art chirombe. Asi ini ndakangozvipira kuti zvinhu zvokuti ndotopiwawo maarts kumadreams naMwari. Ndotonzwa voice chitotaura painter ichi unowana client handimaona music ndotorotawo music kana madesigner matatu saka kuti ndizvisiye zvinhu izvi iriyo zvirizvo zvinhu zvandoudzwa naMwari kuti ndozvichaita ndibudirire zvoda patience saka ndongoramba ndakamira. Zvichireva kuti dzimwe nguva unotogadzira chinhu chisina customer ichinzi ichauya. Ndotozviita izvozvo pamwe pacho kutongoita zvekufila hangu ndega kuti ndifuna kungoita something chakadai maybe chogona kundiyambutsa nekuti art is all about meditation. You create your own world. Art is creation and also life expression. So you express your feelings through art. Zvauri kufila maonero akuitawo life yevamwe uchisanganisa nelife yako zviri kufamba sei. So unogona kuita mapainting ane theme ringobatanidza zvinosangana nevanhu vese mulife handiti. Kozoitawo zviri kuexpressa life yako wega individual handiti. Kozoitawo imwe art yekuti munhu anenge achiuya nemaorders avo ndikuda self portrait ndikudawo mutupo wangu yese ndo mamiriro zvakaita. Ngatimboonai zvinhu zvakadhirowa kugadzirwa kunoti unongotanga kutongoya nebhurashi wotongotanga waita here kuti unombotanga wadhirowa pasi woona kuti nda kuti chinhu changu chibude chakadai so wozouya wakuisa pamadziro like this. Chinoitika paart ndakapiwa let's say order yane munhu ndikapiwa picture ndofuna kuitarisa ndotanga toipenda mumusoro ndichiona kuti apa ndichafamba sei pandozoenda pamadziro zvimwe zvinhu handichatarise zvakawanda ndoenda kutoziva zvezvava mumusoro. Also ndakadhirowa painting ka one face let's say face yemunhu ndakaiita next time I don't need picture yacho kuti ndiibudise. This is sounding complicated because I cannot just even picture myself ndangoona chinhu kawanda kugona kuti wakazoenda kuchikoro here cheart kana kuti sezvinhu zvezvagara zviri mauri kuna mama zviriko kuna sekuru zviriko kana kuti wakati iwewe chipo ndinacho asi ndakumboendawo kuchikoro kunowedzera ruzivo? Ndakatomboda kuenda kuchikoro 2010 ku National Arts but ndiri kuchikoro ikoko ndakangoita dzinenge 3 days
ndatoona kuti maticha acho aitostragula kuti vanzise kuti inini theory yangu neyavo inosangana papi, because theory yaDa Vinci kana yaPicasso munhuwo aiexpressawo feeling yake. Ininiwo ndine theory yangu yandoda kuti itozikana nevamwe vanhu vachidzidzawo vachisanganisa nematheory avo. So ndakatozoona kuti theory idzi dzakudhara dzekuma 19 something dzitori way back, ndofuna kucreata something chiri modern. Saka nematicha zvaramba kuti genje. Zvakaramba pandatosiyana nazvo. Saka zvese zvatiri kuona izvi chipo changogara chiri mauri. Izvi ndezvedenga, ndezvaMwari, nekuti pamwe pacho ndichitoita ndotozishamisika kuti kuwapa zvabuda sei. Zvotondishamisawo. Iwe zvatadza kuwira nematicha. Ko inini ndine mwana wandoda kuti apindewo, ndikuona kunge ane kachipo bichara, anombodhirowawo mombe, anombodhirowawo kashumba. Unokwanisa kudzidzisa vamwe? Ndinokwanisa kudzidzisa chaizvo zvoti hapadiwe kana more than 2 months kuti mwana iye ange akutorarama neart. Ko kana kuri kuti hana chaanotomboziva zvachose, asi inini kana kuti ane kashungu bichani, asi hana kana chaanotomboziva zvachose. Inini ndokwanisa kuzviita zviri possible kuti pa2 months kana kuti paterm, which is 3 months, anofanira kunge akutoita chinhu chokuti vanhu vanochipraiza mastreets. Ngatimboonai mubasa rako reati, tinoziva kuti zvinhu zvese zvine maadvantages nemadisadvantages. Ngatimbotanga taona isusu madisadvantages ari pakuita mushando wemaoko kana kuti hustling, kuita zvauri kuita izvi. Sometimes unogona kutopiwa order nemunhu, wapedza munhu pamwe akupawo half down kana kuti wamutrust uchiti munhu arikuratidza kuti akarongeka, womuitira basa, wapedza anozotanga kukuudzawo mastories. Unogona kuti maybe waita basa rekana 5,000 or 1,000, unogona kungodya kana $50. Uri mumwe munhu unogona kuramwa, but zvinhu zvinodzidzisa mulife kunosanganawo mahard times evanhu kuhadena to penetrate pane zvimwe zvinhu mulife zvakaoma. Pane here pekuti mungati nekuda kwekuti handina kubayirwa chitupa, handina pay yandiri kuti every month ndinowana iyi, pane pamwe pekuti ndinotoshaya kana? Chinozoita kuti tisashaya, tingazoti tinoshaya. Time yandaishaya ndaita painting chete, but ndakazorealize kuti ndine chimwe chipo chemusic, ndinokwanisa futi kubvisa art painting kunoisa paskin yemunhu. So pane art iri seasonal yepainting. Pane time yekuti vanhu vanenge vachida art vachitotanga vari kufonerana vachiuya vakawanda, kozoita time yekuti havasi kuuya. So semunhu unofanira kubhesawo kana 3-4 mabasa anonge uchiita, handiti pane pasingauyiwo vanhu vepainting. So obvious pachaita kana art, kana kuti chashedzwawo kushow, nzouya kumbotiimbirawo kumbokupawo something. Utanye yekumboshedzwa kushow, zita rako rekuimba unonzani? Ndinongoshandisa iroro kuti Moses, Yeziso. Okay, tichaona kumberi kuti azotiitira freestyle, da kunzwa kuti unoimbei. Nasi iye zvine zvida kunyanyobata pamusoro pekudhirowa paunoitawo. Tataura madisadvantages, ngatiendei kumaadvantages ekuzviitira mushando wemaoko. Maadvantages ekuzviitira mushando wemaoko tinongotangira pakuti Mwari wakati mabasa emaoko akaropafadzwa. Kana ukashandisa talent yako uri kuyemura zvakaitwa naMwari, uye Mwari vanofara nazvo. Zvasiyana nekuti ndinoenda kubasa ndonzi at this time salary hakuna. Mabasa emaoko unokwanisa kuraise salary yemwe munhu kana pazuva kana pa2 days, kana kuti pamonth ipapo unobudawo kana something chekuti hauzofe nenzara, mhuri yako inosustains. So ndoamwe advantages. Also kana usiri pabasa rekuti unoenda uri employed nomwe munhu, uri self employed, you can travel uchiona nzvimbo, uchienda navitpost kuna namatoposi, uchiita art yako, unongosiri limited. Wataura kuti zvimwe zvinhu unoita zvekuroteswa, like inspiration, unoita zvekuroteswa, asi pane pamwe pekuti maartists tinonzwa kunzanzi you have inspiration. Iwewe ngatiti urida kudhirowa chinhu, what's your inspiration? Kana kuti une nzvimbo here yekuti unoti ndikaenda panzvimbo ikai inspiration yangu inonyatsouya? Inini kana ndichiona vanhu
nezvese zvakasikwa naMwari ndo inspiration yangu. Sizvo tati art is creation, so ndakasikwa ndiri munhu anocreata zvinhu, so ndechida kutoratidza kuMwari kuti zvamakandipa zviya ndakuzvishandisa. Ndakanzi maplan edzimba ndinokwanisa kutoita sketch yacho, rough drafts, anything I can design anything. Hauna kuzviendera kuchikoro? Handina kuzviendera kuchikoro. Zvinhu zvakangozvarwa zviri mauri. Ndakatoona munhu achitoita kana rimwe basa, let's say ari kuita kawasha kugeza mota, ndikaona kuti ari kuita senda kutozvigona. Pamwe pacho haisi nyaya yekuti une chipo ichi neichi, inyaya yekuti une flexibility yakamira sei. Ukaona munhu achiti kuita zveplumbing ukanozviona chizvito wakufanira kutozvigonawo, kana building kana anything. So I can say ndo imwe gift inowanika muvanhu kuti unenge uri multi talented, but unozongodecide kuti ndoda kubhesa neizvi ndo zviri kundibhadhara. So inspiration yangu is nature. Nevanhu. Iyezve zvirikwawo kuti madziro epatakagara panapa akanyatsodhiroiwa zvakanaka. Tina Bob Marley, tina Tupac, tina Chibaba. Ari baba Diana. Ndi King Selassie, Ethiopia, and that's big man. Tobataona big man. Kuti iwewe uti ndakuuya kuzopenda madziro, unenge washedzwa nevanhu here, kana kuti une pamwe pekuti unotoona kuti ipapa pandikaenda kunopenda ndinokwanisa kuzvimaketa? To be honest, zvakaitika pamapaintings aya, before lockdown pakauya umwe mufesi takatogarawo panapa, ndatobva kubasa, ndakangotandarawo nemafriends angu. Pangonditi iwewe ndikuona nechipo cheart, but handi hatizivani. Ndakati hatizivani. Panzi wakangodesignawo panhu paunotandarira panapa, zvichaitoti uendewo kure. So tamu lockdown, umwe musi ndangorarama kusei, ndakati ndiri munoti handikwanisi kuti ndigare ndisina kudhirowa, addiction kwandiri. Arega ndingotamirawo vanhu panokwanisa kudzingirirwa papa ndiwe ndichiti ndimbopainta, at least panouyo dzimwe mhenewo dzichidai nekudai vanoonawo nhamba wondipa mabasa, nekuti papasina time yekuti unopinda mastreets uchimaketa basa rako kana uchidai, handimona. So ndakangomuka mumwe musi ndine energy iyoyo, ndafunga zvandakaudzwa nemunhu aya, ndauya ndakaita Bob Marley. Chibva pana Bob Marley ndakamuita 2 days, and then this one 2 days, Soldier Love 2 days, iri ndakaita 1 month nchiriita iri riri spiritual, ndati ndakada kungoriita zvimwe zvandisiri mood yacho, ndapera power. So ndatomira kuti ndange ndagaina energy yacho, svika ndaripedza pandazoita Rabig Man. Chimwe chata ndiriite munhu wekuti pama-artist ese ndiyakuratidza kuti haasi kuita give up nezvinhu zvake, akarongeka, haasi kudzokera mashure. Saifunga kuti ma-artist wakasvika certain age inopera, but tikuona kuti ari kuelevate, you see. So pakazoitawo amwe uya achiona mapaintings achifura, toda tiro art yedu. Ndo pandachitaura ndakazonoita art munhu kuShoko Festival bvawaona tiri papo, bvapaita lights out anonzi Mildred, bvaonawo bvaenda nekumatopos. Tiri kumatopos koko bvapaita EU vakaona ndichiita, svika tazoita mabillboards EU neteam inonzi Team Calligraphy. So ndo vamwe vanoitawo makolabo nawo. So zvichireva kuti iko zvinezvi basa rako iwe remaoko iro riri kudhirowa iri riri kuzvimaketa rega, izvezvi rakungozvimaketa rega. Iye zvinezvi chii chekuti uri kuti mazuva ano ndiri kutodhirowa ichi, uye wapedza kutodhirowa uda kuita sei nacho? Mazuva ano ndiri munhu wekuti ndiri munhu anonakirwa nevanhu vane fame. So ndingoti ndikafunga kuti maybe ndongomuka ndichida kudhirowa kana Putin, let's say Putin, ndotodhirowa ndichida kana tongomutumira as a gift, kwete kuti ndiri kuda mari. Chandinchida malinks, obvious pachata vanhu vachabvunza kuti wakashwana kupi chinhu. Ndosaka ndine painting yaWickedness Chivhayo wandakaita iyo, ndoda ngombowa as a gift. Ndimuye achapublisha ati chawana client yoyo yakawanda. Saka seWickedness vatori negift yavo yakatovamirira, yangosara kungotouchwa mbijana nekuiswa signature, chobva taiendesa. Okay.
sekutaura kwawaita wati inini I'm multi talented. Yeah. Nguva yapera izvozvi tachitaura nyaya yemadrawings auri kuita, asi wataura zvakare kuti unoita zvematattoos. Zvakatanga sei? Zvematatoos futi zvakatanga mulockdown. In fact ndatombozviita ndichiita nefriend yangu aitira paAvondale hanzi Gerald Pepka, izvo zvaabest kutswana ndokuita matatoos. So ini ndaimuitira drawing yacho paskin yemunhu because I was good at my proportions, and then iye ozotedzera nemushini instead yekuti aite zvemastencils zvaigona kuzomutorera futi time kuti tisire stencil iyo. So tamu lockdown yanga ari kwaari ndiri kwandiri, chasingachaiti mari iye ndaiita mari nematatu indasisinawo chandipa mari, but semunhu anga akandidzidzisa kubata gani kuti rooparetwa sei, unoita sei. So bandangozofonero nefriend yangu anogara kusection 3 uko anonzi Semu, banamuti handikutsvaga mushini kwanza. Aiwa, tine friend yedu anonzi Nick ari kufield, tokwanisa nomuona ari kuita negane yanayo inyowani yekuda 50 years, at least for a start nokwanisa kutangawo neyo. Pandatotora mari yandandinayo ndoyega mari yandandinayo, because ndaiona kuti panapa mari yakapera handisina kungochawana mari. Ukati it's an investment. So ndabva ndandosangana nevakomana abva atondipa machine. Semunhu aitobvunza nani kuti hamusikunyora here matatu, bva ndatora guys ndane mushini, you can come toita chi. So pamwe pacho ndatombonyorowo for free, kana kuti ukakunyorawo tattoo kana $10 ndobva ndakutoka mwakadiki kuti uchanondimaketa unongochifara kuti ndaitirwa something nice handiti. So ndokuspreada futi kwakatanga kuita basa rangu. Also nevamwe vanhu vanenge vakakanganiswa matatu aya, ndinoita ina nguva handibvise matatu to be honest, ndinoita anonzi makavha apo, kuti ndokwanisa kutorichinja tatu iyo zvokuti hapana anozoziva kuti pasi panga pane kuna mwana onyorwa mazita evadiwa wavo. Zvaramba manje hachadika kutobvunzwa nezita iro apo rakanyorwa paskini. Ndo vamwe vatinobetsera ivavo. Tinoona isusu kuti pachivanhu vatema kazhinji kacho senge ine hangu ndine vana vakomana pakaya muroro kuti muroro wacho ane matatu. Izvozvo hazvizi here zvinhu zvekuti basa iro rematatu haripa razoitwa nevanhu vakawanda, nekuti vanoitwa matatuzi vanobva vatorwa sevanhu vekunzi vanonzi havanzwisisiki, kuti vanhu vekuti zvinhu zvavanoita zvingori wild. Zvinosiyana. As you can look at me, handisi munhu akazara matatu. Ndimunhu wekuti ndikatopfekawo suit ndikaenda pane vanyarikana hapana anomboziva ndinawo. Also matatu angu makamatarisa nini, iyi star yangu iyi handiti Aries, iyi lion ndiri shumba, iyi lion pagumba apa ne lion, iyi tiger cat family. So ndiri munhu wekuti ndinoisa zvinhu zviri related nelife yangu. Tatu harisiri kuti wakaona munhu anaro wobva wati nekuti ndariona rina Lionel Messi ndakurida zitatu iroro, hauzive kuti akarisirwei. Wakatora tatu remunhu rakainitiatwa for example, and saka chitoriko izvo zvekuti vamwe vanoinitiatwa matatu anotosiyana. Kune matatu emaclubs, like maclub 21, maclub whatever, and so unofanira kuziva tatu rauri kuisa kuti what's the meaning behind. Kune matatu anodrowa energy yakanaka, kuita anodzinga maevil spirits, kuita matatu anotodhonza maevil spirits nepoverty. Vanhu havazvizive izvozvo. Ngatiti inini ndauya ndiri kuti ndikuda tatu ishi, iwe unokwanisa kutondipa advice here kuti tatu rangu kuti muri kuda iri kairi. Ndikuona risina kunaka. Kuti munongoti as long as munhu auya nemari, ini ndiri kungodhirowa zvaadi. Ini ndiri munhu wekuti ndinotosvikawo mari. Ndo vanotondipawo futi maclients, saka handikwanisi kuti munhu angu achiti ndikuda tatu iri ndotongomuti ndakukunyora nekuti ndikuda mari. Ndinotanga ndatokubvunza kuti riri kurevei tatu rako, wairi kuisa tatu iroro, wonditsanangurira nekuti handizive zvese. Kuna matatu anisati ndatosangana nawo, amwe ndongomaona ndisingazive mameanings, amwe unozoziva meaning munhu atouya achiti ndodaiswa iri, kozoita amwe kuti anototi ndodaiswa nyoka, otobvunduka kuti adaiswa nyoka zvikurevei, ozokudza kuti aiwa nyoka yemutupu wangu, ndotosangana nazvo, ndotomisa shato yake. Kuti amwe vandakatonyora muchazoonawo mufananidzo andakaita, mamwe andakaitawo mazizi anenge achitoera zizi mutupu wake. Saka
hazvisi kutyisa, but ari munhu kuti angoona munhu anesisi kuti sisiro rakanaka izvozvo ndezvakaipa. Unofanira kuziva kuti zvinhu zvauri kuita mulife hazvizokudzokere. Iye panyaya yematatu apa tinomboona vamwe vanonzi vanoiswa tatu panzvimbo yekuti tinoziva kuti tofanira kunge takapafara tichida inzvimbo yekuti kunyange iwo wacho oyo ndo pandida kuiswa ipapo unozvishandisa sei? Ndimongova pamwe musikana auya oti zvida kuriiswa ipapa ndo pandiri kuda pa unozvishandisa sei? Hazvina muyedzo here izvozvo? Muyedzo uripo, asi tichitotanga matatu tationa kunge advantage handiti, but nekukura unozoona kuti ukada kutora advantage kuti wanyora munhu panhu pakashama ipapo wozoda kurara naye, unogona kutosvetwa energy. Hauzivi kuti munhu aizonyorwa ari kufambira zvetatu here kana kuti aizokutorera energy. Asi vatoripo kuti panzvimbo yekuti kana newe unototiwo naiveduwe muyedzo munhu wabuda ndinyore tatu ipapo. Inini handatozvijaira nezvinhu zvandakatanga ndiri kuma 16 years handiti, tichifamba nevanhu vaita matatu avo tichingoskechawo tisati kumanyora, tichingoona vanhu vakashama, saka kuti ndizozvivhunduka ndongozvitorawo sanyamukuta. Ungotega ndingoita basa rangu zvipere. Ndingoita basa nokuti maruva enyika hungambomapedzi. Neeji yandakatanga basa iri matatu chiro ndakazononoka kuita zvekunyora, but ndaingoskecha, ndaitoskecha nepeni munhu akashama handiti. Dai ndakadazviteedzera dai ndakatofa nekana nechirwere kana handiti. Saka munongoita basa mamasiya mafambira zvebasa semunhu ane mhuri yake. Ndinoti vanhu vangu vasafe nenzara ndokuita zvebasa, handina mhepo dzandosiyirwa kana kuita sei, ndongotora mari yangu. Ndafarira kuona wese munhu ane mhuri yangu. Mwana wako akati ini ndoda kunoiswa tatu ndeti, ngatiti musikana woti ndoda kunoiswa tatu, but pandoda kuriiswa unozvishandisa sei? Kana as long angu above 18 anenge ane kodzero yekuita zvaanoda. It's either achachuza kuti anonyora maybe boyfriend yake kunyora kana kuti munhu wechikadzi ari kunyora. Kutone mafriends esikana anotonyora matatu. Pane mwana anonzi Kai ari kuKaroi, ndokunogwata ari kuKaroi. So decision yemunhu mukuru. Chandisingatendzi kuti anyore tatu achiri mudiki. Ndingatoita plan yekuti patsvagwe laser abviswe tatu. Asanobvisika here matatu? Izvezvi kwane macreams anobvisa. Totoita zvekuorder kana kuti munhu akuida, but vakawanda vanoprefer laser. Laser inoita $200 tubviswa tatu. Ine masessions anenge 3. And then cream iyoyo inoita a-month ichizora yekubvisa tatu rako. Utonyatsobva kutosara munhu uine ganda rako rawakazvarwa naro uchishandisa cream iyoyo. Iko zvinezvi ngatichimbotaura inyaya yemusic. Watini ndinoimba zvakare. Wakatanga rini kuimba ikoko? Uye unoimba musambo upi? Nekuti tongodza tikangoona marasta chete takutoba tafunga kuti rasta wese anoridza hosho, anoridza ngoma, anoridza bhira. Iwe uri rasta, uri artist, musambo wekuimba unoimba upi? Inini music yandinoimba dancehall reggae. Kana chiti dancehall reggae inosanganisira like dancehall yatoziva like yangoimbwa nana Soja Love, inoimbwa kana na Cape Town kuna na Jamaica uko, because ndinoimba shona zvese nepatwa. Saka zvese zvinoendera kuti neurasta wako. Ndinoimba futi conscious iri soft yaya. Ndinoimba futi but ndiri munhu kuti ndakatanga ndisandanyatsoona kuti ne talent yacho yekuimba. Ndi munhu aitedzera music yana Shakata sezvanambotaura pekutanga. Vana Michael Jackson ndichitomuona ndaitofila kunge ndiri kuimba. So pakutedzera papa kana kumagigi kuzvikoro uko vanhu vaitoti une talent, uzive kuti une talent. So pandakazotanga kunyatsoimba madheza irira vana Winky D pakatanga kuita mbiri pairiro vana Sean Paul nana Lil Wayne uko indaimba. Ndakatanga kunyora hip hop, ndichimba hip hop ndichitora vanhu makorasi ehip hop because vanhu vaifarirawo voice rangu. Kusvika ndazonzwa mumwe muimbi ainzi Vibes Cartel, of which vanhu vanomuono semunhu akaipa, but ini chandakachiva italent
kwete zvaanoimba kana zvinyadzi zvaanoimba. Ina ndiimbe zvinyadzi, but ndakaona kuti munhu ane talent uyezve anoshandisa talent rake achichengeta mhuri yake. Pandachiva maimbiro aiita neindustry yanga ari, pandasiya hip hop iyaya, pandaenda kudanzo rege. Wakambotsikisa here kuti ndoti ndine manzi yangu yandakatsikisa kautotori munhu wekuti anongoshedzwawo kumalife uye ndekupi kwaunoshedzwa munhu anokwanisa kuti achata here oti ndikuda iMoses auyozondiimbira kana kuti pamafunctions evanhu vari kungoita wakapati kavo wokushedza. Uri kuzvifambisa sei mumusic industry? Inini music industry handisi munhu wekuti ndinonyanya kutsvaga nayo mari, but ingori kaside hustle kangu. Handitye kuti ndingomirira kana nditori busy chitonzi kuda kuimbwa ndogona kutorega kuenda ndichitopainta kana ndichitonyora matattoo. But ndinotoshedzwa kana muchikoro ndatomboenda kana paOreo pachagarira paOreo International School iri kumufakosoko panenge chito end of year gig avo tichitoimbawo vana K-Chaps vachiuya tichitopiwawo mari dzedu then kumaclubs nogona kunzi pari kulonchwa kana album naartist vakati ari kubva kwakati wataunza tikudiwa macurtain raiser tichiendawo ipapo totobva tine something. Kana pari kulonchwa mabhucha kana mashopu kana pamaroad show pakatouya maroad show anenge achiita totoendawo ipapo ndine maartist echidika ndichitoziva kuti uyu asati akuzikanwa but chipo chake chatotongoziva kuti anogona kuimba anofanira kuzikanwa totomutora toenda naye koziva napatisana anenge achitotenderera achiona kuti matalents ayo. Zvichira zviri kuti iwewe hauna yako mimhanzi yawakatsikisa kuti tototiwetoenda yakuzotenga mimhanzi ndinayo unotopfuura 100. Wakaitsikisa here ndiri kuida kamushopu kana mimhanzi iripo imwe yatomborira paradio but vanhu vanenge asingazive. Iniwo semunhu wekuti zvisi zvokuti ndida kunyanyotsumana nazvo ndichingoita indoingoimbira kuti vanhu vangohila. Saka paradio dzaimbwa paradio panobuda pachinzi Diana Rwima iMoses unotongonzi iMoses ziso riri kuonera chipo ziso raMoses riri kuonera chipo unoziva iMoses ka ndafara kuva newe pachirongwa pahustle nenyaya yekuti tiri kuona kuti zveshuwa muno uri kuhasla hausi kudya nhoko dzezvironda kana kugarira chipo chawakapiwa naMwari uchishandisa kuti chikupe chouviri. Advice yaungape wewe kumayuthi? Tiri kuona isusu kuti mayuthi edu vapera nezvinodhaka. Vanhu vechidiki vazhinji vacho vanenge vakangogara dzimwe nguva munotandarirwa munonwiwa vachingoti muda kuti tidii, hakuna mabasa. Advice yauda kupa kune vanhu ivavo? Ndogona kutanga ndichiti nditori mumwe wevanhu vakatombotora zvinodhaka zvese zvamufungira kuti ndo zvinodhaka, asi nenyaya yekutya Mwari ndakatozoona kuti aiwa ndikapiwa chipo kana ndozonzi ndaparara kana nana Mutorira nana Bronkly handiti hazviite. Kushora Mwari kwakaita sei? Ndoita chiseko chenyika. So ndakambozvibvunza ndindega ndikati saka ini ndakatorwa ndikaendesa kunhu kusina access nezvinhu zvinodhaka ndinofa here? Handifi. So addiction iyaya kuzviwana kuzviregerera handimaona. Sezvatambotaura kuti chinonzi kushaya basa hakuna zvinhu zvakadaro. Vanhu vanotoita zvemagetsi vanenge totsvaga wafanana unge vachivabetsera mhanya mutorotambe vana makanika vakazara kutodawo vana Spanaboy mabhiridhi akazara isu totodawo wafanana anenge achivotimixira peni achinotamidza mabhurashi ndiri palata handimaona. So zvimwe zvacho zvakumayuthi kuti ari kuda here kuenda mberi nelife yake, anotya Mwari here, ane vision here handimaona. Asi mabasa haaperi uyezve vanhu ngavazvipe nguva yekunamata. Kunamata hakusi kungoenda kuchechi chete, kunamata mabasa. Chimbosvipawo nguva uri wega umboitawo kana 1 week usiri kuenda kumabhururu ako iwawa anenge achikufurira kuti ngatidhakei ngatiite so, nekuti hadzisi mbanje dzega ofishi mbanje haisi drug but vanhu ukari abusa rinotokupengesa. Doro chairo rinopengesa ukari abusa unotoita rombo pesa kutomwa musombo zvese zvanana ngoma zvese izvozvo. Munhu ombozvipa nguva yekuti ndinoda mbofila
zvandaimbove ndichiri mudiki isati ndasangana nezvinhu izvi. Unokwanisa kuita back to normal, wotosarudza kuti alright, kana riri bhiya ndakumwa maweekends, during the week ndichihasila ndichitsvaga mari yangu. Because kumwe kwacho kungozviura iwe wega, kuaplya rufu wega. Saka iwe kutosiya uko wakangozvifunga wawega kuti aiwa zvinhu zvinosiyika izvi. Hakuna kurehebwa, wakaenda hauna vanhu vakakusunga vakakumanikidza kurehebwa, wakangosiya wega. Ndakatongosiya ndega nokuti ndotoona vamwe vanotoenda kurehab kwacho vanotodzoka vawesi, kuzi vanhu vakanombunyikidza ukaiswa kure nezvaaida. But munhu akatora munhu kuti wangu kune kabasa kariko handike katotsvaga mari. Handiti matauro andikuita tototaura like vanhu vakuru vamwe maorganizations maombo, otoona kuti kune mayouth ari parara sekumupa kosi kuita mbiri yekuurayana nemadrugs. Omboenda ikoko achitsvaga mari kuti hamusida here timbonodhila kana zvibhorani pakudhilwa zvibhorani negovernment sososo. Handiti muchongotsvagira kuti mabasa anenge achiita zvokuti vanenge ari kure nemadrugs anopedzisira atodzoka kuita normal, asina basa nezvakunakirwa nemari yaya, akutoita zvimwe zvinhu zvinobatika. Saka haisi nyaya yekumbonyikidza munhu kuti asiye madrugs, inyaya yekumutsvagira chinhu chinoita kuti asiye. Ngationei isusu kuti vabereki vese panoti mwana enda kuchikoro anenge achiti enda unodzidza, mwana wangu unotonzwa pavanosangana kuti inini mwana wangu chiremba, aiwa inini wangu ndiloya, inini wangu saka zvireti vabereki vazhinji vacho vanenge vakungotarisa kuti ndoda kuti mwana wangu adzidze aite basa repamusoro. Advice yaungape iwewe kuvabereki kuti nasuno pamwe pane mwana arikuda kuita zveati izvi, ari kunzi namai wake ndezvechirombe, advice yaungade kupa kumaparents? Like I told you kuti inini baba vangu ndiprofessor, handiti asi munhu wekuti akatoona kuti time iyoyo ndo time yanzi kuma90s ati ndechirombe, but ini I was shocked kuti vabereki vangu ndoega vachitondipa mukana kutotengera zvinhu zveati izvozvo. Ndatoona maawards kuchikoro kubvira kucreche handiti primary ndichotora maawards eati. Ndapedza chikoro inini baba vangu akatondibvunza, infact ndanyora O-level, akatondibvunza kanzi urikuda kuenda A-level here kana unoda kuita zveart, nekuti vachiona kuti munhu chikoro ari kugona but nguva yake zvinhu zvaari kuwandira kuart, ari kutove nechingwa achiri mwana mudiki, ari kutove negrosari pamba. Pandati inini chikoro ndichazozviendesa, ndikuda hangu kuita zveart, vatanga futi kungondisapota art iyoyo. Ndopandaichiti ndatozoenda kuchikoro kwacho vakatozotadza kuti handidzidzi. Maticha akatadza kudzidzisa. You see, kana kuti wewe ndiwe wakanga wauda kutodzidzisa maticha musi. Ndiro zvezvo zvakuita nokuti anenge achikudza kuti ita solve ita zviviri times 3 zvakuudza, obva atoshamisa kuti vari kuzviwana kuku, but panonge wasvika zvimwe zvacho unenge usingatozvizive, but nenyaya yekuti iwe une effort yebrain dzako kuti ndinoda kusvika necertain level randida kusvika, unokombaina maideas ako neake netheory yaari kushandisa. Zvazaenda pamberi pemudzidzisi. Obva enda pamberi. Saka kureva kuti iwewe kune vabereki ngavasapote vana kuzvipo zvavanenge vainazvo. Mukatarisa kune dzimwe nyika, for example China, kumafoni atichitoshandisa anenge atogadzirwa netwana tiri kuma 7 years 8 years, tichitobatanidza totanga tuchidiki. Wakati akatoenda kushopping nemwana wake, anotoona kuti uyu mwana ari kumhanyira kugitare, uyu ari kumhanyira kukamota, pamwe achaita driver kana makanika. Isi unotoona kana mwana anogona kusunungura kana TV musipo, utoona TV yakagurunura, otoibatanidza futi, but asina munhu akambomudzidzisa. Zvinhu zvinozvarwa zviri mumunhu zvokuti Mwari anenge akatokupai gift kuti hara kuti uyu ndichiremba, uyu ndichakadai. So ngatitange kutongowasimudzira vachiri vadiki, vachipiwawo time yekudzidza. Chikoro chakakosha, chinoita kuti munhu uve nefocus mulife, hauvharwi, unongoziva chii mabasics elife. Chipo choda kumaintainwa zvichibalansa zvichienda zvakadaro. Mukukombera chirongwa chino titaure zvimwe zvezvinhu zvaunoita, hongu unodhirowa. Saka kuvanhu chii chaunoita? Pamwe munhu anokwanisa kuti ndine picture yangu ndikuda kuti iitwe idhirowe, vanokwanisa kuuya here kwauri? Kana kuti munhu anokwanisa kugara here zvandiri panapa wototanga kumudhirowa? Ndinokwanisa kuita zvese, but zvekugara zvinoda munhu asiri pakumhanya-mhanya, tosera tichizviita. Sketch haitori nguva kuita, ndokukwanisa kuita ne2 minutes handiti, but kuti tizotanga kushedha
tichikana kuisa makala zvinotozodawo mahours zvichinyatsokupenenzvera chichibude zvachiri, but kana chibuda iri sketch angori maminitsi mashomanene. Mukukombera iko zvidei izvi zvida kuti utiziise kuti iwewe kwese kuti hatichikurukura uchitaura mahaso zako tiaisa in summary ti vanhu vakateerera iko zvine zvazive kuti uyu ndiani anoita nezvei uye tinokubata sei papi. Alright. Ndinoitwa iMoses the artist. Ndinoita maportraits, mapaintings, mamurals, pamadziro vanoda kuitwa macrash and everything. Ndinoita matattoos, ma3D tattoos or 7D tattoos. Vada kuitwa macover ups munondibata. Vada kuitwa art cover ingava music yavo kana anything ndinokwanisa kuitirai. Inini ndinowanika paFacebook, paInstagram nepaTikTok. Ndishandisa zita rekuti iMoses iroro. Namba dzangu inini dzefoni dzekufona kana WhatsApp is 0778140563. Mazvinzwira mega nhasi uno muchirongwa My Hustle tanga tina iMoses. Ngokuti ukangosvika mukambuzuma ukangoona pakati pakadhoyadhoya unonoona ziso riripo iro raati iziso rakaonera chipo chaakapiwa. Mukomana ari kushandisa chipo chaakapiwa kuti akwanise kuona kurarama uye apa kurudziro kuvabereki kuti ukaona chipo chiri mumwana chikurudzire nekuti vazhinji vari kuwana cheuviri kubva muzvinhu zvemaoko. Pana patakatogara panapa mukaona manakiro apakaita pakapendwa naIMoses akaisa vazhinji vatinotoziya vane mukurumbira. Winky D akakurira muno mukambuzuma aripo pamadziro pano pakambuzuma, ana Soldier Love, ana Tupac, ana Bob Marley. Kana mune zvamunoda kuitirwa munokwanisa kumubata panhamba dzaapa. Uye imimi kana mune zvamunoita zvamuri kubata nemaoko enyu zvamuri kuti this is my hustle iri kundipa kurarama, tibatei panhamba dziri kubuda pativhitivhiti tiuyewo kuzonzwa kuti what is your hustle. iMoses on deviation. Check the project for club on the terminal. Let me tell you now, word. Father one bad, father one bad. Mother one bad, mother one bad. Son one bad, hard in a yard. Son one bad, mad in a yard. Father one bad, father one bad. Mother one bad, mother one bad. Son one bad, hard in a yard. Son one bad, mad in a yard. iMoses and the Benin Kush. Me did a bone ganja for me from me little. Why? Me mama papa did I never ask me why. Me sister brother did a roll it the I will. Blaze me blaze me chalice remegales in Nagaris and the Bali's name. Blaze coach bun up my ribbon up ganja bun up cali bun up and I'm nose it up on a chair. Select it up all it up let it up and it hard. Yet in the stadium spin up cars. Shalala shalala yeah. Shalala shalala. Well some are selling it about a clock, some are selling Sparky! Yeah, I don't know. Toto Ban is man, is I don't know. Well. Charging Gwendere, Fancandiro, Pandoro Vangoma Vanongana, Fanca Pamariro, Titoreto, Muneta Bondangariro, Onagamo Potiro, Onagamo Dirido, well, charging Gwendere, Fancandiro, Pandoro Vangoma Vanongana, Fanca Pamariro, Titoreto, Muneta Bondangariro, Onagamo Potiro, Onagamo Dirido, well, Mango Mandrigo Pop, Taquasijavati Cocta, Mango Mandiri Doctor, Mango Mandrigi Tocta, Rimelino Tomova, Rimelino Rota, Datingo Mandino Rutanino Putam, oh, Nama. Panyani nyutam, oh yandirere bakapo, danido tanda tizwana izo, sibekere ibota mozikandira monyatsu, kanazane nyutam, ule sisandere gopendaze, endo sande saize mango makunge cham, bandere ko batize, rastaru wakamrenga laita mubatize, ba emresachi wainazino, nere kochke sandro ko pesa fanga ki, koma reggae dance all patete kom, and it's go singers and go stick is up on the casiso, nere ko pesa ba rene ma bati fanga sound, nere ko se yamarinda Panterbinda Magomandi name in the Dobato no Tanga with the spy.